Station iyo, that tall building iyo, that is the fire station, Beitbridge Fire Station. Beitbridge Fire Station. A few meters away on our road up north to Sikapa Chicken Inn. Chicken Inn ndo yakubudikira yamuri kuona iyo pane moyo, that's Chicken Inn. Mabhasis paanenge achibva kuSouth Africa nemapassengers vanombotsauka ipapo kunorova machips, that's Chicken Inn. Tapfuura aya mabhasis anotora vanhu ipapa machikwidza masvingo, Harare, Bulawayo, kwakasiyana siyana. This is a filling station in town. We are on our way to a food outlet. This is afternoon. We are on our way to a food outlet. Panzvimbo patapfuura apa pane filling station, poitawo tumababa shop. This is Beitbridge town. Ayo magamu atiri kuona taakutosvika kutara. Matiwi amuri kuonayo matrucks ari southbound, matrucks ari kuenda kumhiri kuSouth Africa. Paita matiwi apo, those are trucks going to South Africa, they are southbound. Vari kudzika pamhiri paLimpopo apo. That road nekamota kadikako inoenda kubhodha, tikatena paraiti pamberi pematrucks waya dzinenge dzakuenda kurengi. Takiita giveaway kune dziri kubva kumusoro dziri southbound. Tamirira ipapo kuti tikwidze, we are going north. Kumusoro kwatiri kuda kukwidza ndiko kunana Chicken Inn. Seso kwatiri kuda kuenda kunotsvaka food kunonzi kuOJ's. OJ's ndo kwatiri kunotsvaka food ikoko. Seems the road is clear now. We are proceeding. The road is clear now. Takinda kwedu kwatiri kuenda kufood outlet at OJ's. We are northbound. This is Beitbridge town. Taakukwidza takananga kunotsvaka food kwatiri kuenda uko. This is Beitbridge town. Road yacho yakabva kurinovhetwa manje manje. Lane yedzinodzika iri kuseri, kuita demarcation pakati, dzinokwidzawo dzinoenda north. Dzine side radzo radzinenge dzichiteverera, where there are 3 lanes. Tikukwidza tirikienda anytime now. Tinenge tiri kunosvika pajunction inonanga kupolice. The other junction inenge ichikwidza kwatinoti kuroundabout. Inenge ichikwidza kuroundabout padhuze nekune fire station. Fire station iyo, that tall building iyo, that is the fire station, Beitbridge Fire Station. Beitbridge Fire Station. A few meters away on our road up north to Sikapa Chicken Inn. Chicken Inn ndo yakubudikira yamuri kuona iyo pane moyo, that's Chicken Inn. Mabhasis paanenge achibva kuSouth Africa nemapassengers vanombotsauka ipapo kunorova machips, that's Chicken Inn. Tapfuura aya mabhasis anotora vanhu ipapa machikwidza masvingo, Harare, Bulawayo, kwakasiyana siyana. Then patiri kuona apo mabuildings ayo to our left ndo panonzi paGomba Inotrade petrol station, Inotrade filling station. Amwe vanopateka pakonga vanomwa, bhodhosito aripo ipapo riripo doro. Patiri kuenda pafood takutosvika zvedu, patiri kuenda pafood takutosvika. Kutena kwatatetawo kuti this is the food outlet. Patiri kuenda pane tenga regasi iro. Tasvika pafood outlet patiri kuenda, tasvika pafood outlet patiri kuenda.
Gasi-tenga riri kuofulodha gasi ipapo. So patiri kusvika pafudhu tasvika, tinofilawo matengi echikafu, tinozadza dumbu. This is a nice garden. Kana vanoda kudyira mukati vanodyira mukati, vanoda kudyira in this wonderful garden vanobva vadyira imomo.